Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu yazviri kuitika munyika zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndiri mukadzi anoitawo zvehurana but mostly pafacebook. Ndinogarawo kuno kuDurban, so ndakatanga kuita izvi zvehurana mushure mekunge ndauyawo muno muSouth Africa. Saka ndauya kuno ndobva ndaona kuti mabasa ainge achiti netsei, ndobva ndatanga kushandisa advantage yekuti ndaiti kana ndikatenga zvandinenge ndatenga kuno kuDurban ndobva ndazoisa pamarketplace. Ndikatoona kutoti ko vanhu vainge vachitotsvaka vanhu vanenge vachivatengera hembe. This was a very long time ago. Ndokubva ndatotanga kutogadzira mawhatsapp groups angu, but to tell you the truth mukoma, ini hangu I never thought kuti I will find myself in a situation like this, but right now I feel as if I just want to share my story and I hope kuti nyaya yangu ichabatsirawo vamwe vanoita izvi zvehurana. So zvakaitika mukoma Nashi ndezvekudai. So inini sezvo ndiri muno munyika yevatorwa, like it is very easy kana ukasangana neumwe munhuwo anenge achiti iye anobva kuZim, iyewo mukadzi uyu ainge achiti ainge achibva kuBulawayo nekuti ndo kwandinobvawo. Saka ndakabva ndatanga kumutrusta mukadzi uyu tichitaura paya, ende takatanga tichataura kuFacebook kudzamara ndazomupa mafone numbers angu kuWhatsApp, ndokubva taramba tichingotaura kuWhatsApp kuya. Zvino mukadzi uyu akabva azondiudza kuti ikoko kuteki kwaainge ari iye ainge aine mukana wekuti aipota achindiwanira zvinhu zvinenge zvakachipa, then inini ndinenge ndichizozvitenga at a very cheap price. Saka mukadzi uyu mukuzonowirirana naye ndainge ndava kungoti kana ndiine maorders angu andinenge ndichida kuteki, then iye ainditumidzira zvinhu zviya ndobva ndazomubhadhara, and aigara achinditumidzira zvinhu izvi at a very cheap price zvekuti ndakabva ndamutrusta mukadzi uyu. And ndaiti kana ndakatarisa mawhatsapp statuses ake ndaibva ndaona kuti ya munhu uyu anoratidza kuti ane mari dzake. So for a very long time ago ndainge ndichingonamata ndichingoti Mwari dai mandipawo a breakthrough in my life, and mukadzi uyu ndopaakabva azouya, because ndainge ndichizviudza kuti kuBulawayo uko ndainge ndichida kuti ndinge ndichizovhurawo a boutique. Saka mukadzi uyu when she contacted me ndikabva ndatoona kutoti this was a sign from God, because maconnection ndiwo andainge ndisina. Saka mukadzi uyu akabva anditi since she had connections in Turkey neChina, for me it was going to be easy and she was going to find the perfect clothes for me apo pandainge ndichazovhurawo boutique rangu. So takaramba tichingotaura. So mukuzono order zvinhu ndopaakazondiudza akabva anditi unomboziva kuti kudei inini ndine mamwe mabags angu awo andiinawo. Saka mabags awa iye ainge achinditi semunhu anofarira kushopa sterek ainge aine mabags 20 awo ainge ainawo. Saka ainge asingazivi kuti mabags awa angaita sei nawo, because ainge achiti she even have more bags, achiti ndine mabags anotosvika almost 50. Akabva ati ainge achida kunditengesera 20 of those Louis Vuitton bags. Saka akabva anditumidzira mapictures ndikabva ndaona kuti they were very beautiful. Akatonditi our ma-original, I bought them original. Saka ainge achinditi iye sezvo ainge ava kusamada mabags awa, she was going to sell these bags to me at a fraction of that price. Saka akabva anditi this might be an opportunity for me to grow my small business. Ndokubva ndabvuma paya ndikabva ndatofara ndikati Mwari makanaka. So I then received the bags first, but akatanga anditi aiwa pamabag awa ndoda kuti utange wambondipawo half. Ndokubva ndamutumidzira half, then the bags came. Mushure mekunge mabag aya auya ndokubva ndatotanga kutotengesa mabag aya. Ndakamatengesera kune vamwe vakadzi vekuchechi nevamwe macustomers angu like vandainge ndichiziva mugroup kuti nhengi nanhengi ndivo mabest customers angu. Saka ndisati ndamaketa mabags awa mugroup ndakabva ndatanga ndamaketera like my private customers. Vanhu vazhinji vakabva vatanga kumhanyidzana vachiti vainge vachimada mabags iwawo. So all along mukadzi uyu ndainge ndichitotaura naye paya tichitotaura ndichitomuti I want you to order for me more bags, because mabags awa ari kufamba
And I can say kuti pandakazotanga kunotisa kuti there was something that was wrong, all of a sudden mukadzi uyu namba dzake mufoni mangu ndakabva ndazodzishaya, ndakarwadziwa mukoma, ndikatombonamata ndichiti asi Mwari, what really happened, because ndainge ndava kuti kasi imwe yayemadzinza here yadelita mafoni numbers emukadzi uyu. Ndakatsvaka kuma-call logs, ndikaita sei, ndikasecha, ndikadii, but I could not find her numbers anymore. Saka ndakabva ndazodzokera kumessenger ndokubva ndazotaura naye, ndikabva ndati I lost your numbers munhu waMwari, ndiri kukumbirawo kuti munge muchizonditextera. Akabva anditi okay, I have your numbers, saka I'm going to text you. Saka ainge ava kungogara ari busy. Iniwo I never suspected anything, sezvo mukadzi uyu ainge asina kana kumbogara akandidyira mari yangu akaita sei. Ndichitoona kutoti munhu uyu anotorarama kalife kake kuteki ikoko. So things started to change. When I started to notice, ndakatanga nichanzwa ma-reports ainge achibva kumusha from my own mom, who was telling me kuti munin'ina wangu, she was misbehaving. Apa at that time she was engaged already to her fiance. Saka zvainge zvava kungonzi mwana kunoko hachateereri, mwana ava nemusikanzwa, she is now cheating on her fiance, taurai naye mwana. So we used to cancel her in the WhatsApp group. Iye achitotaurawo zvimwe zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Saka I did not even know kuti kutomutumidzira kwandainge ndakamuita bhegi iroro, that was when her life started to fall apart. Ainge ava kudanana nemapurisa, masoja, achidhumanisa, achiita sei, until she lost her job because fiance wacho ndiye ainge akatomuchestera basa racho iroro. Then relationship ended and ainge ava kungogara achingondifonera, aiwanzo kundifonera like really late at night over anditi sisi, handisi kana kumbokwanisa kurara. I don't know kuti what is going on with me, sisi, I am not okay, I don't know what is wrong with me. Saka aiti kana andifonera kudaro aibva azoti, but the strange thing is that when I am having this dream, ndinobva ndakanganwa kuti what am I dreaming about. Ndichingoti ngatinamatei until one day azondiudza kuti akarota umwe mukadzi uyu paakamurota ainge akapfeka, munoona hembe dziya dzinopfekwa nemamuslim, hanzi ainge akapfeka hembe idzodzo, it was a white dress. Saka hanzi mukadzi uyu akabva auya ndokubva atanga kutaura naye nechishona achiti, iwe ndauya kuzokutorera destiny yako, uya nditevere. Saka ndokubva atomuka paya. Anoti iye paakamuka akatoona window richitovharwa, like a bedroom window, as if someone had opened that window. But paakamuka iye anototi hanzi ndakatoona window rangu richitovharwa. So when she called me, then as a family ndo patakabva tazotokwanisa kutonzwisisa kuti there was something that was going on. But ini panguva yacho manje ndainge ndisati ndatombozvifungidzira kutoti handbag riya randainge ndakamutumidzira mwana wamai vangu uyu ndiro rainge richikonzeresa zvose izvozvo. Mwana akaendeswa kumapastors akasiyana-siyana, but nothing was changing. Then on my side ndakangotiwo ameno, maybe mwana uyu pane zvimwe zvaakabatana nazvo kumusha ikoko, until this other day ndakatoti ndiri paFacebook. Mind you, at that time uya mukadzi ndainge ndichiri kutaura naye, but zvainge zvangovawo zvelolo, and not even knowing kuti mukadzi uyu, she was slowly deleting me from her life. I never noticed anything. Ndakazoti ndazodzokera manje kuchat kwake the day randakazotaura naye, ndopa ndakabva ndazotoona kutoti iye on her side she had cleared all the messages. Kwainge kwangosara mamessages andainge ndakatumira inini. Saka there was this other woman, mukadzi uyu, like takangosangana paFacebook, ndobva taita zvinhu zvedu zvose paFacebook ipapo. Saka akabva azoya kwandiri akabva ati, mother, ndiri kukumbirawo kuti munge muchimbonyatso kundiudza kuti imimi zvinhu zvenyu muri kumbonyatso kuzvifambisa sei. Ndikabva ndati like how dear, what do you mean, kana uchiti zvinhu zvangu ndiri kuzvifambisa sei. Akabva anditi, you know, I think you know, because ever since that time pandakatenga bag reLouis Vuitton kubva kwamori, murume wangu akabva atanga kundirova, and taigara tichingonetsana almost each and every day. As long as that bag was in my home, tainge tichingogara tichingorovana. Then after that, hanzi mushure mekunge azotora handbag riya, the friend then asked for that Louis Vuitton bag nekuti kune kupati kwaainge achida kuenda.
saka friend uyu hanzi that same night akati achibva kuladies party kuya in good time, hanzi akatosvika murume wake akatodhakwa, who was not a drunkard, munhu hanzi aitoenda kuchurch, a good Christian man, but he was drunk. Hanzi ndokubva atotanga kutorohwa shamwari yacho uyauya. Then after that, that was when the bag was returned. But when the bag was returned, uyu akabva azongoti this bag, I think kuti ndori nenyaya yose. Saka akabva azonditi, imimi mother, I think kuti munoita zvesatanism. Why is it bag iri? Kana rigere mumba mako ndopaunenge uchisangana nemachallenges, because iye anoti hanzi vakazogara pasi nefriend yake ndokubva vatanga kucalculata, vakabva vaona kuti bhegi iri ndo rainge riine problem, ndokubva vazoripa umwe mukadzi unknowingly. Mukadzi uyu hanzi akaita sekunge achabviswa ziso nemurume wake, ndopa vakabva vaona kuti there was something that was wrong with this bag. Saka she was trying to connect me to everything that was happening, everything that was going wrong in her life. Saka niniwo ndikabva ndatoona kutoti zvinhu zvainge zvichitaurwa nemukadzi uyu, like all the dreams that she was having, kuti airota bag iroro parainge riri mumba make, achirota umwe mukadzi eZimbabwean woman achiuya kwaari akapfeka hembe idzodzo dzewhite dzemaindia, auya over ati iwe ndauya kuti ndinge ndichizokutorera chiraramo chako, I have come to steal your destiny. Munhu obva watopepuka paya. Saka kana neniwo ndakabva ndatanga kuona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kusafaya, because ndainge ndiine vamwe vakomana avo vandaiwirirana navo. Saka ndo vandaiwanzo kuti kana ndiine maorders angu kuzimu uko, vakomana ava ndo vaibva vazoenda nemaorders angu kuzimu ikoko, uye zvekare neumwe futi truck driver. Saka vakomana vaya vaimanje vebhazi ndo vakazotanga kutondinyudza after how many years akomana vakabva vazondinyudza. Deliveries were no longer being delivered, clothes will get missing. And uyo truck driver manje paakazondiudza kuti pane pamwe pandakamubatisa order iyi, the person was supposed to meet up with him paborder, but akazoti zvino ava kutoda kutonocrossa, ndopa akabva azonditi I cannot see your bag in my truck. Paakangonditi he could not find the bag in his truck, ndikabva ndatoziva kutoti zvinhu zviya zvainge zvatotanga. Saka I thought kuti maybe painge paine umwe munhu ainge achindiroya. Kudzamara manje ndazotanga kurwara, ende nanhasi uno nditori munhu ane high blood pressure because of some of the things that are happening in the family, because as a family munhu wose ava kutongondiona sekunge ini ndini muroyi, because amai vangu vakazoti vofamba nemunin'ina wangu vakabva vazoudzwa kuti bhegi, because vakazoenda kung'anga iyaya ikabva yazoti bhegi ndo rainge richikonzeresa zvose. So you can just imagine kuti the moment that I tried to tell them kuti aiwaka these bags I got them from Turkey, saka vanhu vose vakabva vatoti inhema, munhu uyo ainge achida kurombera pamunin'ina wake. Saka nanhasi uno vanhu vanotongotaura zvavanoda pamusoro pangu, ndo zvinozokonzeresa kuti inini ndinge ndichizoita high blood pressure. Saka vanongonditi kuno kuSouth Africa kwandiri ndo kwandainge ndichida kuzama kuromba, ndokubva ndazotadza kuromba. Saka I have since gone to this other pastor vaive vakabva vazondinamatira, uye zvekare vamwe vakadzi kuchechi uko kwandinoenda vazhinji vacho they are facing a lot of problems in their marriages. Saka kuna pastor ava kwandakazoenda havasi pastor vekuchechi kwedu, he is just a pastor in our community. Saka pastor ava ndakatoenda kwavari hangu in secret, ndokubva vatanga kundinamatira. Mukuzonondinamatira paya vakabva vazondiudza ivo, vakabva vanditi hanzi machallenges ose avo andiri kusangana nawo hanzi inhau yekuti inini ndava nechituko chiri pamusoro peupenyu hwangu. Vakabva vanditi mabhegi avo andakatenga achibva kuTurkey, mabhegi iwawo hanzi akamboshandiswa for a very long time for masatanic rituals. Saka mabhegi iwawo hanzi anotongotevererwa nemweya yemadhimoni. Wose uyo anenge ainaro bhegi iroro mumba make hanzi anenge atovhura
what he called a portal, a spiritual portal, hands like a door, rekuti madhimoni mamwe anenge achitongozvifambira zvawo, madhimoni iwawo anozogumisidzira atopinda mumba mako. All types of demons ndo zvandakaudzwa napastor ivavo. Saka vakabva vazondinamatira, ndakabva ndazodzokera pafacebook. Ndakati ndadzokera pafacebook, to my surprise handitombozivi kuti mukadzi uyu akazviziva sei kuti ndainge ndaenda kunobatsirwa napastor ivavo, because ndakati ndichingoenda pafacebook ndava kuona kuti handichamuoni, because ndainge ndiine mamwe mareels ake andainge ndakaseva achimaketa dzimwe hembe dzekuteki. Ndobva ndaona kuti mareels mamwe acho ainge atodhilitika, not knowing kuti ainge adhilitwa sei. So I then tried to look for her back kumessenger, ndikabva ndazoona kutoti her messages had vanished, uye zvekare her profile kubva kufriend list kwangu had also vanished, like vanished mukoma. Handizivi kuti iye akazviita sei to unfriend and to block me such that kunyangwe ndikamusecha I won't even find her. It's like she never existed on Facebook. Ndakatombogadzira ghost account ndichimutsvaka, but it is like she never existed. Right now handina kana minduro, because ndinombogara ndichimbobvunzwa namai vangu vachinditi, saka nhaiwe, ko uyu mwana uyu wawakasunga kudai, ko haumunzwiri tsitsi here? Because munin'ina wangu uyu, she was someone who used to have a very good job, aitoshandirawo a very good NGO kuzimu ikoko. But kana ndikakuudzai kuti iko zvinozvi munin'ina wangu uyu ratongova hure remubhawa, anotongoenda kunojaiva mubhawa, and to make things worse, iye hanzi anotongokecherwa mahara. Sometimes anokwanisa kutokecherwa usiku hwose, kana $3 kana kuti $4. Saka vanhu vari kutofungidzira kutoti zvimwe kuda maybe ava kuita zvemadrugs izvozvizvi. Saka ivo vari kugara vachingondibvunza mimwe mibvunzo yekuti handisisina kana minduro. Ivo vanoblema inini, vari kuti ndini ndakasunga upenyu hwemwana. Iye anogara achiti pafacebook pacho ari kuda kundiexpose achinditi, mother imimi muri musatanist. Mukomanashe, ndo nyaya yangu iyi yandiinayo. Vanhu vazhinji vanotongonditi ndiri muroi, ende ndinogara ndichingonamata kuti Mwari, dai vamwe vanhu vekuchechi vakasazviziva kuti mabag awa andakavatengesera ndo ari kukonzeresa maproblems ose awo avari kusangana nawo mumamarriages avo. Ndaneta nekuramba ndichingonzi ndiri muroi, ende handichazivi kuti ndoenda kupi, ndonanga kupi. Pastor vaya vakati vachindinamatira, chakazondirwadza pavari ndechekuti ndakabva ndazotanga kunzwa dzimwe nyaya dzekuti dzakabva dzazondityisa. Pastor ava ivo vanotonzi hanzi vane imwe tsvimbo yavo yavainayo, ndokubva ndazoregedza kuramba ndichingoenda kwavari pastor ivavo. Ndava kutotya futi with the situation that I am facing. Saka handichazivi kuti ndovimba nani. Irini hangu I am just innocent, but every day ndinogara ndichingonzi ndiri muroi nehama dzangu, ende chinondirwadza ndechekuti hama dzangu dzinototi dzikafamba dzinobva dzatouya dzichitoisa maaudio magroup, sometimes dzinotorekodha ivo vana madzibaba vachitovapa zviprofita zvekuti kune hanzvadzi yenyu iri kuDurban, hanzvadzi yenyu iyeye ndiye achakupedzai mose nekuti atofunga kuromba kupiko nai mukomanachi nematambudzikiro awo andiri kuita. Ndainge ndimbori munhu ainge achitozvigarirawo kalife kake katori bo, but iko zvinozvi mukoma, kana ndikakuudzai kuti ndava kugara mumukuku chaimo, munhu aitombogara mugated community, uye zvekare ndainge nditori neboyfriend yangu, but inini neboyfriend yangu handitombonyatsokunzwisisa kuti chii chiri kuitika pakati pangu naye. Tinogara tichingotukana chete, ende vanhu vazhinji like mukufamba umu unotoona kutoti vanhu vava kutondiavoida sekunge ndava chimwe chinhu chinosemesa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakatengeserwa mabhegi eLouis Vuitton kubva kune mumwe mukadzi weZimbabwean ari kuteki uko. Saka hanzi mabhegi awa anonzi aimboshandiswa for marituals esatanism. Saka hanzi mabhegi awa iwo pachawo atori nemadhimoni ekuti kana uinaro bhegi roro mumba mako, madhimoni anenge achingoti mamwe anenge achingozvifambirawo nenyika, anobva atouya mumba mako obva atopinda mumba mako. Strange things indeed they do happen in this world.